Last time takambonzwa muchitaura nyaya yevanhu vakarurama vanenge vari munyika, sekutaura kwamaita kuti ya the president wepasi rese munyika yemweya. Tingada kuziva kuti so far muno muZimbabwe pa1st half yegore vakarurama vangadaro vari vangani so far, especially nemamiriro akaita zvinhu. Ende neniwo ndoda kutozvibvunzirawo hangu zviri personal kuti nino ndiri kukwanawo here pa ipapo because ndoziva kuti munokwanisa kundiona pamwe. All right, let me say, yes, I am the world president, spiritual world president. Yes. World president muno kuti ari kushanda nema-nations ese achibatsira vanhu nyaya dzavo sezvakaita Joseph aibatsira kuti vasafa nenzara, tikubatsira kuti vanhu vasaparara, especially sin right. Saka ndopandinoshanda is the world president, but anobuda ma-monthly, anonzi ma-monthly righteous chart kuti mwedzi uno kune vatsvene vakati, but currently hatina mutsvene, especially patanga COVID, because no one listened to his government, because the Bible says submit to your authority. No one is submitting because in about coronavirus ma restrictions amunopiwa nechi saka tese we have failed. Currently ese ma charts arungurwa 00 and hapana righteous chart iri kubuditsika because ese ma 00 saka neno handip avana mutsvene because no one is abide to his government. Mwana chinyunyuta mwana chitoro zvake, saka righteous chart iko zvino haisi kubuda because anongori ma 00 kana yazochitanga kubuda futi tinodzosa, but currently is 00. Ndofunga muri kungozvinzwira hanzi kunyunyuta kwamuri kuita ka kuri kuita kuti righteous chart riuye tese tisipo ini nemi, so kureva kuti pane basa hombe riri kuda kuti tidi. Yeah, but Prophet Madungwe is not included because he is the heavenly delegate. Sakureva kuti imi ora izvi ndezvevanhu vari panyika, the human beings. Prophet is now being counted because he's the heavenly army commander, so ndinokauntwa to the heavenly delegates, not to the earthly delegates. All right. So muZimbabwe mese munhu ari akarurama so far ndi prophet. No, Prophet Madungwe avanonzi vakarurama. Handitoverengwi. Hamutoverengwa, no need yekutombomezhewa. Handitombopindi muma-righteous because I am not part of the earth, I am part of the heavenly army. So heavenly army is a heavenly department. All right. Ndofunga muri kungozvinzwira kuti prophet paye panenge pachat parinobuda, there is no need yekuti vange varipo because ivo vari tori kuheavenly army. Ravo zita rinoonekwa kudelegation yekupi yekudenga. So panyaya yeCovid dende tichida kubvura